shamwa. Ini wakambonduna mba makuri mwezi wene. Aiwa bamuko. Shut up nyarara iwe. Ani mukubidisha. Imasa munopenga. Ani mukubidisha. Sia. Majanga. Vasikana, hamsani vapedza nhasi? Tinopedza vanye manje. Zvazvoda kunonisana kumabasa kacho. Your greatest. Machine anofamba sei mwana? It's so easy, Dad. Ndota kanya comments. Okay. I can't give away. Yazvangodaro. Kuti most unfortunately wakaita mwana musikana. Kune basa rezo zvediri. Kungotaura zvamwana. Ko uya nebhegi rangu kana hai? Zvaunona mwanangu grade. Upenyu hwese hwaona ndiri kurarama zvinezvi. Kusenza nesimba. Yoimba kuti newe uchadara unaika? Etraya baba kufadza. Kara zvao newachi? Paita ndini. Mazonditengera kapama ndonitengera ine. Zvinondowandira mwanangu. Ngada wakandiyosvitsa zvino. Kuba chitora iyoyi. Sho hederi. Tone. Ndiyazonaka. Okay, ndi yako ndichakugadzira shamwa. Mete ndedi. Right, ndakaipiwa nhasi kurangu. Chandei? Baba mama. Mafe. Saka ngoti grota muriona. How are you this afternoon? I'm fine, sir. How are you? Hello messages. Okay. As soon as you come in, please. Okay, that's right. Is there any development? Okay, I've got something for you. It's Mr. Nyabazak from Borodom. Okay. It's got three bedrooms, double carport, electric gate, swimming pool, but it goes for 3 million. Okay. Then Mr. Chinyanga from Ganyu. It's got 3 bedrooms, 2 lounge, laundry, satellite dish. It goes for 5 million. So I don't know which one to prefer. That's wonderful. Anyway, don't worry about this. I'll pass through there. So I'll be good. Alright. Wait. I'm also deciding on this one, on the press. In fact, classified it. A good one urgent. Okay. We'll try to contact that guy with an Alright. Can I write through on this right now? Okay. Makwenda kubzava. Ngati ndichafunga panyusa. Mukasiki. Zvatakanyatsotaura ramanero. Musana wangu uri kurwadza mukurumidze kudzoka. Saka wazofunga zvokuti musana warwadza nekuti ndatoda ndichirwara usiku. Aiwa, ndoda kupfuura ndikondopfuura nawo kakumana kuniki. Muzodarika nekumusika. Okay. Mundigire mbambaira. Okay. Ndichagwedza. Uzva munogofamba makapfeka shoti. Murume mukuru shwanga fambe mukuru pasports paweekend. Uramba takati wawani zvaka. Ndifadzi. Saka takwenda. Alright, mufambe zvakanaka. Odi panapa. Mukati pane vanhu here. Titambire. Tambire zvinyi. Ndatendera nekuseri kukitchen uku ndikatoshaya kuziva kuti zviri kufamba sei. Busy. Yowe, ndadzimarara ndikatoita nedhore kuseri. Garaine papa. Okay. Ko muri pano zvenyu? Tiri pano. Wenga muri kutopa kuti andiro muchitamega kwa vana vana. Toita sei koteti? Ndodi.
Koshasha dzangu dzaenda kuchikoro kumasports. Manje nemisana yenyi. Toita sei taurira nzva dzenyu nditsvagire musikana. Muchizorora. Nditsvagira musikana wabasa. Zvasikana zvazati zvatipidza une imwe. Yes. Unono chiko chero chiripo amenyi. Ko kwakadi kwanyarudza. Kuri nane zvakuzvishoma. Zviri kufamba ka. Zvichifambe pipo. Vavhurirewo vanhu vambotonhorerwa. Muchiona ndichitodai kumhanya ndatirega ndisvike pamwe mungandiyamurowo kamari. Zvaita sei? Zifiriji rangu rangofuma rakati mu. Tikati makadikwa mwene wacho. Ndiripo zvangu makadikwa mwene wacho. Tete yamurugwana hatiti sonzi rakapera makauya zvemuchitaura imwe nyaya muchitei. Saka murundaura kuti haina kugadzirwa. Zvekufunga kwemadzimai naye yanzvadzi. Ndakanga ndatohodhesa iyoyi. Pamusoro kamwenoso. Aiwa inwe zvenyu. Hamunoti ipapo makakanganisa. Mungati makatanga makagadzirisa zvinhu zvinonetsa. Musati maita zvamakaita izvi. Izvi zvinofunga kuti mari inowanikwa kupi pakati pemwedzi kudai. Zvinhu zviri kungoomera munhu wese hapana kukuti kana ndingamboiwana. Amen. Zvichida kwemwedzi kwangozi. Asi handisi kukupromisa. Motongondiyamura nenyu. Kuenda kuzvi. Iyo firiji. Pamasvika apa tisizi hachapakwanisa. Zvazvefiriji hachapakona. Ukauranyarura ungaenda ini. Eyo kaihawo siyasiwa mudari. Kuyi ndingatiwo chinha itete. Firiji piwai. Business haringabhurokeka. Naizvenyu. Kana zviri zvenyama tinongoisawo pamutariro. Mukaka tinongoisa mvura. Ijei rako uchandipa. Ndizvo unopiwa taurai nawo. Ko tanga tatosvika kwesoko naye murora. Hazvina basa tetipiwa ifiriji. Ndiana kugadzira panika zuva. Abakupa kuzotika kita karo. Ndipo urangu kukwani. Yanziwa wakati. Sasha, open it. Maweka. Andimwe zvakadai. Ulinisaka zvakundikandire. Ngatitenje nzvimbo mudiwa. Mazuva ese pano. Mashapina akawanda chinhu. Topa nei pano. Achimwa imwe wega. You're vet. You're vet. Vet uya kuno kubasa kumani. Iwe vet. Shoka kuno. Zaiba. Kadziriza zvinhu asati akutiza mazezuru esa. Anokutiza likasala ridongo. Wafunge zvako kare. Izvo zvikutuka kumba kwangu. Yapota notaura nawo nezvokuti ndikadzirire zvinhu zvinake izvo. Manje ari kuti chii? So, unofunga kuti kuite kupera kwamwedzi vanhu vachingurwa tiiyo. Zvinongati ndiite sei? Zvinotsera zvakugoira zvinonyanya kuomeserana rine zvino. Akaziraka. Mahara. Zvinongati tiite sei? Zvishoma zvari kutaura. Inga ndakakuudza kutaura munhu kabvikuru. Mukadzi mukuru chaiwa akataurika ndozvari kutaura kuti saizvozvo chete zvishoma izvo kuziya kazi afana zvatopera so inda unononoka ufunge Netsai mwana. Ino mucherero mvura. Kurimidza ndanzwa nenyota ini. Ladies, amai. Torai sadza mudya musati maane nzara here. Netsai.
Rwaya nesadza racho. Iwe ndatuma iwe kurumidza kusumuka ipapo usiye zvauri kuita izvo. Ndizva kufanana here mama. Iwe. Waita basi. Hema. Ndijigangura raisi rakasara. Iwo nemanye imweyo. Sadza rese ramabika maribikirei? Ndisikuda sadza. Mama kwani. Unobayiwa nemaniti inda. Che. Dada. Ende munotora mudyeko. Maina basi. Mucheke sadza racho ramabika rakawanda. Chisangu, sisi mlibora iwe mwanzazi yangu, mwanangu, iwane nijungwa tuche tuwana, mundu zare iwe mwanangu, tinani tiyari ne mundu zare iwe, uyangu nikatiyari ne iwe, sudere iwe, iwe nasari wangu nasika iwe mfana nichakukuwa zare mwanangu. Ino zaina nitauri ne munhu wazose. Noko zvimwadora kanyarara. Unoziva. Mazvini handi. Zvakaoma chokwadi. Upenyu rudziwa uri kuita iwo. Kuroora, udi kuroora kutsvaga basa, udi kutsvaga basa. Basa kuchengetwa nemukuwasha chete. Kukuurirwa mbatya nemukuwasha zvino kana kugesa uchagesa. Indashai zvekuita iwo. Chokwadi wabereka wangu hapana zvavakaita. Mambo, leta mvise. Chingurida bhira kodha ndiri uko shamari. Aiwa, tidi kuigima mana. Shamari ndokire muridzo ke. Kwe, ndiudze, yanga yakadisa masha. It was so easy. Serious? Yes. Ndoza ndandichida chete. Ndikuza ndingafeila. Because shamari Grace shanda kuudza one thing. Ndechekuti indudo mukadzi akadzidza shamari. Ukarunza kwa this chance shamari. I mean, it's up to you because shamari. Upenyu kuoma kwawaita uko. Zvakuda kwete kungomirira baba wega. Iwe nepasaidi wakashama. Hanya chikore. Sanchikire. Ukadaro unenge wandifadza shama. Shona. Rega ndinogadzira exam mangwana ndingazopera. Ladies, wangoti guta undiona here shama. Wari kufana guta kuona. Ko ladies. Iweka. Ai. Ubviko kwangu chitambani wangu. Izvo kudini kuseko. Come in. Is yours Perfect. Yeah, so. Come with the miracle.